Maswera sei muri yeZimbabwe tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions amazangu kuri kutonhora mumba muri kuita ice chando kutonhora ndatoti regai ndinge ndichigara padhuze nepawindo nekuti ndo panoto pindawo nezvisuva zvishoma kuti ndinge ndichiwana kudziirwa. Unoti uchagara pahita kusvika wanzwa kuti I was still mumba muchiri kungotonhora. Message yedu yekutanga iyo yandauya ndakakubatirai. Message yacho yakatumidzirwa ichibva kune vamwe vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Pari zvino zvindiri kugara hangu kunoko kumhiri kwemakungwa. Please ndapota musazoshare mafone numbers angu kana nani zvake, uye zvekare musazoudza vanhu kuti ndiripi, chingoti ndiri kumhiri kwemakungwa. Sezvamuri kuona nekodi yenyika yekwandiri munokwanisa kungoita Google app mobva maziva kuti ndiri kunyika kupi, but please do not share that information. Zvinhu izvi zvakaitika apo pandainge ndichiri kuSouth Africa. Mukomanashi inini ndakangozvarwawo ndiine chipo chekuimba. Ndaiti kana ndikatanga kuimba nazvino ndinoti kana ndikatanga kuimba vanhu vazhinji vanoteerera. Here I am working as a nurse kuno kwandiri, but ndakauya kuno as an asylum seeker. Pandainge ndichiri kuZimbabwe mukoma, ndainge ndichienda kuchurch kuzayoja uko kwandainge ndiri a praise and worship leader. Then ndokubva ndachizoroorwa nemurume wangu. Ndakaroorwa ndikachata nemurume wangu zvakafadza hama neshamwari, asi marriage yedu haina kunge yakaropafadzwa, let me say, naMwari nekuda kwezvakaitika pakati pangu my husband. Kubva zvatakatanga kudata, I knew kuti he was dating another girl, but ini ndakazoita zvekumanikidza kuti iye ange achizoroora inini, uye zvekare maparents angu vainge vari vanhu vainge vaine mari. So he made that decision. Musikana uyo ainge achitozivikanwa nevanhu vose kuti ndiye waanofambidzana naye. Maparents ake vainge vari vanhu vainge vasina mari. So I then won the guy, ndokubva ndachizoroorwa, and I then got married to the guy, and tikazotanga kugara tose. Marriage yedu yakazoparara mushure mekunge taita mwana wedu number 1. The guy started cheating on me with one of this other lady uyo waainge achishanda naye. When I found out mukoma, ina handina kukwanisa kuti ndinge ndichimuregerera. Ndikabva ndachizobva kuZimbabwe ndikaenda kuSouth Africa, ndikatanga kugara kuDurban. Ndokwandakatanga kugara this other ex-boyfriend of mine. kuDurban ndainge ndava kugara this ex-boyfriend of mine uyo akaita kuti ndinge ndichizoendako kuSouth Africa. Ndakaita reach out to him, akandiudza kuti naiyewo ainge achiexperience problems in his marriage. Akanditumidzira mari ndikatanga kugara naye. Mukoma, I am a well-educated woman, and as for this guy, he was a school dropout. Mukoma nashi, he was a hustler, but taifa nenzara apa kuti ndinge ndichitsvaka basa kuti ndinge ndichibatsirana naye ainge asingadi, achingoti kana ukazotorwa nevamwe varume. He was insecure because aitozviziva kuti kana ndikawana basa with the way that I went to school zvechikwadi ndaikwanisa kuzomusiya. Akatanga kundiraramisa umwe upenyu hwandainge ndisina kana kumbojaira. Vabereki vangu they were not ultra rich, but ndainge ndisati ndakambotambudzika zvekuti ndinosvika pakudya sadza nesauti kana kudya sadza nemuriwo usina mafuta. I then gave up on the love. Ndikabva ndachizomutiza ndikamusiya kuDurban, ndikabva ndachizoenda kuJoburg. Ndakati ndava kugara muJoburg, ndainge ndava kugara this other high school friend of mine ataiwirirana paya nefriend yangu. Saka akabva achizondiudza kuti iye ainge ava kuenda kune imwe church yemaNigerian. Ndikabva ndati it is okay. Ndokubva tachizotanga kuenda kuchechi kuya kwemaNigerian. Saka ndaimboti ndikaendako ndomboregedza until this other lady muSouth African akandibvunza kuti why is it ndaimboti ndikaenda kuchechi ndobva ndamboregedza kuenda kuchechi. Ndikamuudza kuti it is because ndine chechiwo yangu yandakakura ndichingoenda kuchechi ikoko, plus I was in the praise and worship team. Saka vaiti kana vakandishaya vaitondifonera kuti konhasi muripi.
so akabva anditi okay, you should invite me to your church one day. I then invited this lady this other big Sunday. Akauya zvechokwadi after church akauya kwandiri akanditi, I can see the way that people were being moved by God with the way that you were singing. Akabva andiudza kuti she wanted to tell her other pastors from her church kuti inini ndainge ndichigona kuimba saizvozvo ainge azvionera. So I did not care much about it. Ndainge ndisingatozvizivi kuti muchechi yacho iyoyo yemaNigerian kana uchitova nechinzvimbo muchechi unotobhadharwa, ende kwedu kuzayoja unenge usingabhadharwi. Saka akabva achizonditi unofanira kuti unge uchiuya kuzondiona kubasa. Ndikabva ndachizoenda kubasa kwake. She had a nice office. Saka akazonditi, there is this other pastor that is going to come here, take it as an interview. Ngomanashe ndaifungidzira kuti zvimwe kuda rainge riri rimwe basa. Pakauya vamwe pastor muNigerian nemudzimai wavo, then vakabva vachizoti vainge vachida kuti ndige ndichizoya kuma rehearsals, then they will see if they can offer me a job or not. Andikati zvakanaka paya. Ngomanashe I was so excited. The following Wednesday ndokubva ndachizoenda for the rehearsal. Vainge variko. I was nervous, but I had been doing this all of my life. Kubva ndichiri mwana mudiki, I always wanted to be in the praise and worship. Ndakabva ndatanga kuimba paya, vanhu vose vakashamisika with the way that I was singing, and zvichokwadi vakati I had been given a glory by God, chipo chekutoimba. Saka vakabva vachizoti they wanted to hire me. Vainge vachida kuti ndinge ndichizotanga kunamata kuchechi kwavo. Zvainge zvakanaka. Ndakabva ndatanga kuregedza kuenda kuchechi kwangu. Ndaiti kana ndikafonerwa ndainyepera maelders kuti mazuva ano ndiri kushanda neSunday, izvo ndinenge nditori kuchechi ikoko kwemaNigerian, sezvo hakuna mamwe maZimbabwean ainge achienda kuchechi ikoko. I knew kuti no one will ever find out about the lie. Saka mumwoyo mangu ndakangoti zvekuswera ndichingoshandiswa kuzayoja ndisina kana cent randinombopiwa, ndichingoti I am a leader kupraise and worship, kuno kundiri kubhadharwa mukomanashe. In my profession vanhu vazhinji mari dzandainge ndichitopiwa as a salary as part of being the praise and worship apa, from Monday to Saturday unenge uri free zvako uchizongoenda kuma rehearsal wobhadharwa wakagara kuti unge uchingoimbira vanhu musi weSunday. That was so great mukoma. Ndakasimba kevrika enda uko ndikatanga kuzodanana nevamwe pastor vemuchechi imomo vainge vari muNigerian. He was married mukoma. Kubva zvandakabuda muforward in faith ndakatanga kurarama ndiri muzvivi. Zvimwe zvivi zvandaiti kana ndikafunga kuzviita ndichiri kuchechi kwandakakura ndichienda ndainzwa hana yangu ichirova, but ipapo pandainge ndava kuenda kuchechi iyi yemaNigerian ndainge ndava kusambonzwa hana yangu ichirova zvachose. I would feel comfortable doing some nasty stuff, zvimwe zvinhu zvekuti I considered them to be quite ungodly. Kuzosvika mukomanashe zvava kutozivikanwa naamai mufundisi kuti inini ndinodanana nemurume wavo. Ipapo I'm not even sure. It's like these two people vainge vachitozivana. It's like a cult church yacho iyoyo. Asi vakazondibatsira havo kuti ndige ndichizouya kunoku kwandiri kumheri kwemakungwa. One day vakandidaidza ndikabva ndachizoenda kumba kwavo. Vakandiudza kuti vainge vaine mari iyo yavainge vachida kundipa. Ipapo mukomanashe ndakabvuma, handina kana kumboramba. Vakabva vanditi vainge vachida kuti ndinge ndichizoenda for this other great revival iyo yainge ichazoitirwa kuNigeria. Ndakafara mukoma, for this was my first time ever being on an aeroplane. Ndikati ndava kuenda kuNigeria ini. My mom, when I told her kuti ndainge ndichida kuenda for this other great revival iyo yainge ichazoitwa kuNigeria, mama vangu vakandibvunza vakati, saka mwanangu ndozvawasarudza here izvi kuti unge uchibuda muchechi? Ndikati mama, ndozvandasarudza. Ipapo ndainge ndisisina kana basa nazvo, whether kuti vanhu vazviziva here kana kuti kwete. Apa was madly in love with this married Nigerian guy. Worst of all, paakandiudza kuti mukadzi wacho ainge ava kuzviziva, and she accepted me into the family. Izvo mukomanachi vanhu ava vainge vatori maritualist, masatanist ainge akapiwa mission yekuti
vange vachizoshanda basa muSouth Africa. I was convinced by other South African women who were part of the present worship. Mukoma tikabva tachizoenda kuNigeria, takati tasvika kuNigeria takaendeswa kune imwe church iri muLagos, but mukoma nashi zvose zvainge zvichiitwa pachechi ipapo haungamboti tainge tiri pachechi, taitoita sekunge tainge titori pamba peng'anga, tainge tichigara pachechi ipapo. Asi usiku paiuya mamwe maprophets avo ekuNigeria, mamwe andainge ndichitoziva ndichitongoona pamaTV. Vaiuya umwe neumwe akapfeka mazidress avo aya avo avanopfeka but ari eblack. Umwe neumwe akabata huku, obva achizouraya huku, obva atotanga kuibvarura achiiundura achiita yekudzupura. Izvi zvose vainge vachizviita muchechi. Kumberi kwainge kwakamira imwe n'anga yeko kuNigeria ikoko, asi n'anga iyi yainge ichita sekunge ainge ari muMuslim murume iyeye, because ainge achitotaura chirudzi chandisingatonzwisisi, but I think kuti ainge achitaura chiArabhu zvekare. Kana kunamata kwacho vainge vachinamata nechiArabhu. Saka tose ini nevamwe vakadzi vaya maSouth African avo vatakaenda navo tainge takapiwa madress ewhite but ainge ari ma-see-through, tikanzi hataifanira kuti tinge tichizopfeka anything underneath for mazuva acho iwawo apo patainge tichazoita mhiko tichinamatirwa. Takaita zvose zvatainge tichiudzwa kuti taifanira kuti tinge tichizozviita. Zvino mazuva ekuzadzikisa mhiko akati akwana, ndipo patakabva tachizopiwa madress eblack. Tapiwa madress awa eblack mukoma, takanzi tinge tichimapa umwe murume. Later on mushure mekunge maprophets aya awo atainge tichiziva akazoti adzoka huri usiku, tikabva tanzi tinge tichienda kunotora madress edu, but patakamatora takaona kuti ainge achangobva mukunyikwa muropa, tikanzi tinge tichimapfeka. Takabva tachizowaridzirwa mimwe micheka yainge iri yegold. Then maprofeti aya akauya akatanga kurara nesu tiri tose, uye zvekare maboyfriends edu akazorara nesu soon after that, because nevakadzi vose avo vatakaenda navo kuNigeria hapana ainge asina boyfriend yemuNigerian. Kunyangwe vakadzi maSouth African vose vainge vaine maboyfriends avo atakaenda nawo, whether they were married or not. Takaita mhiko dzekurara nemaboyfriends edu after maprophets aya vapedza kurara nesu. Saka takazoti tava kurara nemaboyfriends edu tainge tiine huku idzo dzatainge tapiwa. Saka ndakabva ndachizopiwa banga napasta vaya vadainge ndichidanana navo, vakabva vanditi ivo vainge vachida glory iyo yainge iri pandiri. Vakandipa banga vakabva vanditi chibaya huku iyoyo mukomanashi yainge yakagadzikwa padhuze neapo patainge takarara. Umwe neumwe ainge aine huku yake. Takabva tanzi tinge tichibaya huku dzedu panguva imwe chete. Ndakasumudza ruoko rwangu ndikabva ndaibaya huku iyoyo, ikangoti ikanyarara, ropa rikatanga kubuda. Murume uya akabva achizotora huku iya akatanga kunamata, akatanga akamira sezvainge zvakaita mamwe maboyfriends evamwe vakadzi vandainge ndiinavo. Vakazopfugama zvino vakatanga kuti zora neropa munzvimbo dzedu dzakavanzika. Tapedza kuitiswa mhiko idzodzo mukoma, tikabva tanzi zvainge zvaita. Ndo zvatakaita izvi mukoma kuNigeria. After mazuva tikabva tachizoendeswa kune rimwe village. Tasvika kuvillage kuya mukomanashi takaona kuti painge pari pamba peng'anga. Tikanzi maprophets mazhinji emuZimbabwe nemuSouth Africa hanzi vanotouya pamba peng'anga iyoyo kana kuri kunzi vanenge vachida kusimbisirwa machurches avo. Ndo pandakatanga kuziva kuti machechi awa akazonyuka mushure memamwe maPentecostal atainge tichiziva AFM neZayoja. Machechi mazhinji mukoma, mapastors acho vakatoenda kuNigeria vakanosimbiswa kuitira kuti vange vachizodiwa nechaunga, kana kusimukira kwacho vange vachizongosimuka kutotanga kutoita vanhu vakawanda vanenge vachienda kumachurches avo. Ndo zvatakaudzwa ipapo apo patainge tiri
pamba peng'anga. Zvino takabva tachizonzi simba iro rainge riri matiri, simba iroro rainge richifanira kuti ringe richizodzokera kuna musiki, tobva tachizopiwa rimwe simba. N'anga iyoyo yaiti kana ikati simba iri randichakupai isimba rinobva kugehena, yaibva yatanga kupwatika nekuseka, kugara pasi ichiseka, but it was more like a demonic laugh mukomanashe. Ndipo patakabva tachizotorwa tikaenda tikanoradzikwa pamakuva, umwe neumwe akaradzikwa pamusoro peguva. Then ndokubva tachizonzi tinge tichizotuka Mwari. Muchindiona kudai mukomanashe, inini gehena rakatondimirira nekuda kwekuti ndakatuka Mweya Mutsvene nezvinonyadzisira, zvimwe zvisingatoiti kuti unge uchizvitaura pachaunga wakamira pamberi pevanhu. Takaudzirwa zvekutaura. Mukomanachi, ndakataura zvimwe zvinhu zvinonyadzisa zvekuti kana imi ndikakunyorerai munenge mava kutotukawo Mweya Mutsvene. Ndakatuka zvose zvinonyadzisa, ndichituka Mweya Mutsvene. Tikanzi Jesu haana basa, Mwari havana basa kuvatuka, asi Mweya Mutsvene ndo vatinofanira kuti tinge tichitukirira. Takatukirira mukoma kusvika mavoices edu ava kushoshoma. Ndo pandakanzwa chinhu chichibuda mandiri. Ndakati ndakatarisa kudenga, ndo pandakaona njiva. Njiva iyi mukoma yainge iri yewhite ikatanga kubhururuka kuzosvika ichizonyangarika. Takazodzokera zvikare kumakuva tikabva tanzi tinge tichirumbidza nekuremekedza Satani. Ndokubva ndachizoona njiva, nevakadzi vandainge ndiinavo maSouth African vose vanoti vakaonawo njiva idzo dzakabhururuka dzichiburuka kubva kudenga. Asi njiva idzi mukoma dzainge dzakaita kunge mazizi, but ichita sekunge njiva zvekare dzainge dziri dzeblack, dzikauya dzikamhara pazvipfuva zvedu ndokubva dzachizopinda matiri. Saka takazoti tava kudzokera kumba kwen'anga iya, ndikabva ndachizobvunza mushure mekunge n'anga yacho yati mapiwa zvipo zvenyu zvitsva kubva kugehena. Ndikati kugehena sei? Nekuti njiva idzi tadziona dzichiburuka kubva mudenga. N'anga iya ikatanga kuseka ikabva ati, you are very ignorant my dear. Ndianiko akakuudza kuti gehena rinongowanikwa pasi pevhu chete, nekuti kana kudenga muchadenga gehena ririmo zvekare. N'anga iyi ikatanga kuseka ikatomboburuka motikari. Ipapo patainge tichibva kumakuva ikagara pasi ikatanga kuumburuka ichiseka ichiti she is very ignorant. Haazvizivi kuti kunyangwe muchadenga gehena zvekare ririko. Haazvizivi kuti ndo kwabva chipo chake. Saka mukoma takazodzoka kuSouth Africa tikapiwa mari on top of mari dzatainge tapiwa. Ndikabva ndachizofojerwa mapepa, sezvamunongoziva kuti vazhinji vavo maNigerian ndo kubasa vanogona kuita zvefojari. Ndikabva ndachizobuda muSouth Africa ndikauya kuno kunyika kwandiri, kuno kuEurope. I then got married mukoma to my husband, ndikazvara vana vangu nemurungu uyo akazondiroora ndichiitira kuti ndinge ndichizokwanisa kuzogara ndiri muno kana kuri kunzi zveasylum zvainge zvichazoramba. I am happily married. Kuchechi ndichiri kuenda kuchechi, but ndinoenda hangu kune imwe Pentecostal. Mission yangu ndiyoyo mukomanashe. Ndinoti kana ndikatanga kuimba ndichirumbidza Mwari, asi mumwoyo mangu ndinenge ndichitozviziva kuti ndinenge ndisingarumbidzi Mwari zvachose, asi ndinenge ndichirumbidza uyo akazondipa chimwe chipo, akabvisa chipo icho chandakazvarwa ndiinacho. Ndiyowo confession yangu yandiinayo mukomanashe. Pose pamunonzwa zvichinzi Mwari makanaka, musangobvumira mubva mati zvechokwadi Mwari makanaka, nekuti mazuva ano umwe neumwe ava naMwari wake. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi musangoti kana mukanzwa vanhu vanenge vachiti Mwari makanaka mubva matotenda, mubva mati zvechokwadi Mwari makanaka, nekuti zvimwe kuda ipapo panenge pachitorehwa umwe mwari wamusingatombozivi kuti ndiMwari upi. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Zvekare pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune vamwe vanzvadzi vedu. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndakaba bag iri mukomanashe.
ndiri kungogara ndichingoriona. Ndinoti kana ndabva kubasa bhegi iri mukoma ndinoriona ririmo mumba mandinogara. Ndinogarawo mulocation nemurume wangu, asi ndava kutofunga kuti ndinge ndichitiza kana murume, nekuti ndinotonzwa bhegi iri richitotaura neni. Munenge muine munhu anenge ari mubhegi, rinenge richiti kwandiri, tikuda kukuurayira murume, tikuda kuti tinge tichikuurayira vana vako. Saka handizivi kuti zvose zviri kuitika zviri kungoitika mumaziso mangu here kana kuti zviri kuitika for real. Zvakaitika mukomana she ndezvekuti ndakati nerimwe gore ndichienda kumusha, saka pane vamwe amai avo vakaburuka mumasvingo, ndo vainge vari muridzi webhegi iroro. Takazoti tasvika muHarare mukoma, it was an honest mistake. Ndainge ndiine umwe murume uyo wandainge ndichiziva, saka ndakatomuona ainge achitotendererawo kuna Willowville uko. Ndokubva ndamudaidza, tainge tisati tatorenga, ndikamuti tevera bhazi, ndoda kuti unge uchizondibatsira. Akauya nechingoro chake. Mukomanashe takabva tachizoti tichiisa mabhegi, iye akabva achizobatanidzira nebhegi raamai avo vakaburuka kumasvingo. Bhegi iroro mukoma rakazotanga kutsvakiwa because akazotofona tichitoripo ipapo rikatsvakwa, asi harina kuwanikwa nekuti rainge rakatsikirirwa nezvinhu izvo zvandainge ndiinazvo ende tainge tatorongedza muchingoro chedu. Saka ndakangonzwa richingotsvakwa bhegi iroro. Zvino takazoti tava kumba, ndakashamisika ndikati ndo bhegi ranga richitsvakwa iri, but handina wandakaudza. Takavhura bhegi, ndo randakatanga kuvhura iroro, ndikabva ndaona kuti mainge muine maperfume, manivia, maroll on. Kuda mukadzi uyu ainge achiita zvekutengesa because mainge makangozara nemaperfume ainge akawanda. Ndakamatengesa ndikatowana start mukoma, ndikazototanga chitakshop changu, ndava kuitawo zvekutengesa maperfume nezvakasiyana siyana. Ndainge ndichingotengawo kune vanhu vaya vanoita zveshoplifting, uye zvekare ndikazototenga motikari kuburikidza nekabusiness ikako kandakatanga. Start ndakaiwanirawo ipapo mukoma pabhegi iroro randakaba. Handingati ndakaba, but it was an honest mistake. Ndikazobatwa neruchiva. Zvino after so many years kubva zvinhu izvi pazvakaitika, bhegi iri mukoma riri kungodzoka kwandiri kuswera zuro chaiko. Bhegi iri ndakariona riri mumba, ndikabva ndaenda ndikanorirasa. Murume wangu ainge abuda aenda zvake kunotamba sinuka. Ndakangobuda ndichiperekedza umwe bhururu wangu. Pandakadzoka ndikabva ndachizoona bhegi iri riri mumba, ndikanorirasa kudumping area, but ndakazoti nezuro ndichibva kubasa ndikabva ndachizoriona zvekare ririmo mumba. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi handichazivi kuti ndoita sei nebhegi iri. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we.